Dhuma muri Zimbabwe. Mukati mekufamba zvangu. Amai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde. Jekesa msutu. Kufamba uko. Dhuma na Mabla Magirazi. Exactly. Kuti chowo kuseri kwachona wanike kuna Mabla. Indafaro dhuma na Bhozhongora. Kuseri kwachona ni kuti Baba Magirazi. Baba Magirazi ni choro nyeyi. Baba Magirazi. Tinonzwa zita iri panyaya dzekuporesa kuti mutumwa wacho munhu akatumwa. Ko imimi imbotiudzai secret yenyu hakuna mndaragodi nokuti hasi munhu wese anongogamuchira mashuku kana kuti kutaura nemutumwa kana kutaura nengirozi achichitsa kuna vanhu vashuve vachiungana zvakaire vachigara pasi vachiti aiwa tinotenda secret yenyu kuti iri papi namwari. Alright. Zvakaita muone kuti vaIsraeri vachibuda muIjipiti havana kuburutswa navanhu 20 kwaive nemunhu 1 Moses. Saka secret iripo Mwari anosarudza ndoda kuti Bhozhongora aite basa ripi aite Bhozhongora kana kuti babani Mabla ore Baba Magirazi musati maenda kumberi munhu kunongosarudzwa munhu anosarudzwa naMwari munhu akaita sei nekuti vanhu takagwara kune varoyi kune mhombwe kune matakati kune mhondi kune vemakuwa vanotozikanwa kana vasvika pana pasimukai anongosarudza chere munhu akadaro munhu anosarudzwa naMwari munhu akaita sei kana nyaya yekusarudzwa kwaMwari Mwari anosarudza paanodira cherubvi ari kubhawa ari kupi azvishamise kutonzwa kuti mukoma Mabla vatopa aka obva atoshandurwa kune mabasa saka totama nenguva Mabla sokulongomboka takasarudzwa takatosarudzwa paka ririkiti